Omadzika vapengesa tobva tangodzitengesa kwete zvekuzotengesana chikene chama cheutano kange zvakaoma mese muri pasi munenge mune rimwe kubatana kwechokwadi ikagona nguva uchikwanira umwe vamwe vanopanduka vamwe vanoita godo kanga tiri tose tichiti toda zviite zvikange zvakuita ameno zvamakuita Judas Isikarioti ndiwe uchanditengesa asi zvikange nani wagara wazviratidza Judas Isikarioti ndiwe uchandiendesa asi zvitori nani wagara wazviratidza tikange takusimuka vazhinji vatadona sei zvakambodaro namba 1 iwani vari pamawani inzwati wani itapulani simta musoromani Judas Isikarioti ndiwe uchanditengesa asi zvikange nani wagara wazviratidza Judas Isikarioti ndiwe uchandiendesa asi zvitori nani wagara wazviratidza uchanditengesa kuva yakundicrucifya apa ndiwe wairohwa necrucifya ndasungirwa naPaulinho fire hapana fedza kana kukincha chandiendesa nemakoini hanzi if you can't beat them join iri yepepa zvitori nani kamudiro kako mari mupfanami wasiya nei nevaida kundichekeresa vasina basa neni pandesiririsa zviito zvangu zvovasemesa ndiri kupisa Judas Isikarioti ndiwe uchanditengesa asi zvikange nani wagara wazviratidza Judas Isikarioti ndiwe uchandiendesa asi zvitori nani wagara wazviratidza chinhu chinonzi imvi chakaoma bvunza imvi tichitsanyira izvi rakazouya izwi ndichiti pamaswi hatina kurombera izvi wava mutambo weropa hapachadiwa nogopa kana kukopa mundima kavabopa Judas Isikarioti ndiwe uchanditengesa asi zvikange nani wagara wazviratidza